Muri yeZimbabwe awo chakava chamiso muzora nezuro patakaona wiki ino Chivhayo awo achinodonata mita $1 million ku ZCC. Muri Zimbabwe chinhu chakashamisa vanhu vakati mari yakadai so anenge achipewana kupi. Sezvamunoziva kuti aiwa idi mnangagwa muzora nezuro akanoatenda church service awa yeEaster ku ZCC kumbungu. Aiwa muri Zimbabwe sana muendapinda munyaya izvi zere ndopanokurudzira chipo subscribe kulike utina on the bell icon. Tirambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nekuti muzora nezuro vamwe vakatorara vakutoziva nyaya iyi zvizere zvingatomboiti. Nepanapa toona kuti nyangwe muNew Zimbabwe vanonyora chiti wiki ino Chivhayo has donated $1 million to the Zion Christian Church ZCC. He made the donation in Bikita Masvingo, where President Emerson Mnangagwa was attending an Easter Sunday church service. Ndomashoko zvanobuda achitaurwa panapa muNew Zimbabwe. Asi vanhu vanoshamisika kuti aiwa wiki ino Chivhayo mari yakadai so yesanombewanepi wakomana kusatamba ne$1 million inotocontribute kana kuti mubudget chairo renyika yeZimbabwe $1 million inoita zvinhu zvakawanda zvingatomboiti. Asi vanhu vanoshamisika kuti aiwa wiki ino Chivhayo sei ada kuita zvakadai kuda kuonekwa here nemukuru kana kuita sei sezvatogara tingoziva kuti aiwa idi mnangagwa agara anongoatenda ZCC anoifarira anowanzo kunoatenda achingopinda masevhisi achingononamata nevamwe. Asi wiki ino Chivhayo tomuziva kuti haambopindi ZCC anotopinda mapostori chaicho ndokwaanotopinda masowe ndokwatoziva achipinda. Asi noona anouya achidonata $1 million muri Zimbabwe. Wiki inotonyaziva kuti aiwa asitomboti kana MP kana kansela toziva kuti anozviti anorana mabusinesses. Asi noona achidonata $1 million pamberi pemukuru pamberi paidi mnangagwa. Saka muri Zimbabwe chimbotudzai munofunga kuti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pine comment section medu muitudze mafungiro enyu. Musangana subscribe like tochera on the bell icon. Torambochera maupdates anokupa pano paZim News Live.